kusangana zvekare kwataita paKulliant TV channel yenyu yatinokupa kuri nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya pane nyaya dziri kutenderera, nyaya dzakawanda dziri kuitika. Chekutanga regedzai nditangire pane nyaya iri kutenderera yemifananidzo iri kubuda yemukadzi akaita accident akatyoka ruoko ndobva abatanidzwa ruoko iroro nechicardbox. Nyaya dzakaita seidzodzo tinenge tichizitaura kasingapere panapa, and some people they were like, why imimi muchitaura zvakashata about nyika yedu? I don't know kuti ndo zvakanaka zvacho zvemune muda kuti taure about this situation. I don't know kuti kana muchiti vamwe vanhu ndonzwa vanhu vachitaura kuti vanhu vatengesi vari kuda kuzovengera, vari kuvenga ZANU-PF of chinchi zvakasiyana siyana. I don't know kuti anenge akunzi mutengesi ndeopi ari kusupporta this nonsense nemunhu ari kutaura kuti this is wrong. Amen. Iyo inenge yakwamuri kujaja. Ndaona futi umwe murume akaita futi tsaona iyoyo akatyoka gumbo akasungirirwa zvekare chimwe chicardbox pagumbo. I don't know what is the meaning of this, honestly speaking. Kana tinge tichinzi tiri kugara munyika yekuti vanhu vachiri kusungwa nemacardbox munguva yatichiri inei, zvinhu zvokuti zvinoda kuti zvitombodiscusswa chaizvo zviri serious, because nyaya iyoyi mukaona usingaone chazvakashatira kana kuti usingaone something chiri wrong pazvinhu izvozvo, I don't think kuti pfungwa dzako dzinenge dzitori right. Tiri ipapo police in riot gear armed with guns disrupted a Jameson Timber-led Citizen Coalition for Change provincial executive meeting in Chinhoyi on Friday. Nanhasi tichingori panguva iyoyo Zimbabwe inotanga ine hondo, so vanoenda vanokanganisa meeting yemunhu. I don't know kuti vanhu ava vanenge vachinyatsoda chicha zviyazvo, ndo varimo mumapowers acho, ndo vanawo. I don't know kuti why are they not satisfied for that, kuti ndo vane mapower, ndo vari kutonga, ndo vari kutenderera, ndo vari kucheya sadhaki, ndo vari kuita zvese, ndo vane makeys enyika yacho. But I don't know why varichiri kutiswera kunzi vari kuvamisa, vakaona munhu in opposition force udaita something vanoenda vanoimisa. But ivo maZANU-PF vanoita meetings pavanodira. This is the problem imwe iripo yekuti mapurisa vanotumwa kunzi imimi enda munoda enda munomisa zvinhu vachipindira nyaya dzematongerwo enyika, but ZANU-PF ichiita meetings ayo. Ukaona tichiri ipapo kureva kuti nyika inengori nevamwe vanhu vekuti vari kutoziva kuti isusu takangobiridzira tikangoita zvatiri kuita, because panofanira kunge pari free. Pakaitika free and fair election vanhu vanoraramawo zviri free futi. But it seems like vanhu havasi kurarama zviri free. Kana muchinge makurambidzwa kungoita meetings zuro ndizuro, Jobs Kalanga ari kwamutare ndobva vatobatwa achitoitawo imwe meeting akatombosungwa for hours. Ameno kuti ipapo apa makazvitarisa munozvionawo sei. The other thing, pane nyaya imwe iri kutenderera panapa. Solar Balls houses for war veteran, pane hanzi house scheming yakuda kuitwa for war veteran, vakuda kuchiitirwa vawaniswe dzimba, vavakirwe dzimba. Now I don't know kuti ane makore mangani tabva kuhondo. I don't even know. Takatotarisa izvo pazobuda geza, pazotanga kubuda nyaya dzema 2030, pari kunzi hatisi kuda 2030, ndo pakutanga kubuda manje time yavanoziva kuti anoda kuti akangoziva kuti ipapo zvikangoindoswa zvikunzi 2030 yacho chichienda, anozotaura kuti ndakuchikuvakira dzimba. Nguva yese vanga vasiri kuzvifunga for the past 8 years, more than that. Tichitarisa even kumashure kumazuva ana Mugabe vese vanga vasiri kuzvifunga kuti war veteran akabva kuhondo akarwa. Vamwe vese vana mafikizolo vakazouya vakadya. Inini ndiri munhu wekuti nditotanatasa zvinhu, hapana chinotadzisa kunzi war veteran achibva kuhondo vaifanira kunge vatovakirwa kana ravo location kunozikanwa kuti kuma war veteran rafanira kutonzi pachingopedza kunzi ndi first year iroro vanhu vovaka, because andova vaunza rusununguko. But because of greediness vaona vamwe vanhu kunge vasina nebasa rese. Come on guys, now ndo pakuchitaura kunzi vada kuvachivakirwa dzimba. After mavaimbarasa zvakadaro, after manzi vaunganidzwa vachipuwa $200, chii chakadaro? Who does that? Why? Tobva taona toti zvinhu zviri normal munyika zvakadaro, tototi haiwa zvese bho, hapana kana problem. Wonzwa mumwe achiti aiwa mwari kupikisa zvinhu izvo zvanenge ari mutengesi. Mutengesi ndeupi? Munhu uri kuti vanhu vauya vakaita something vaenda kunofirira hondo. Imimi mese imimi hondo munoimboitirayai. Matongero ari kuita ZANU-PF izvo ndo matongero aingoita ana Smith. Takada kutarisa, in fact Smith angatori nani, because zvimwewo zvaitombobvumudzwa. Izvozvo zvato zvese zvakungonzi zvese kusvika vanhu vatsamwa vati taakuita hondo. Try it now in Zimbabwe. Wobva wati ndoda kungoita kana demonstration chete uone kuti zvinopera sei. Try it. But vanhu vakashingirira vakaita zvinhu izvozvo, hapana ingonzi mabva ikoko. Vamwe nanhasi vachiri kutovhetwa kunzi tichazongovheta, tichazoona kuti amene kuti makore akawanda vachingonzi toda kuvheta kuti wakaenda kuhondo, as if vanga vasingazivi vanhu vavakarwa navo hondo yacho.
Meanwhile, in Epworth, HIV patients in Epworth constituents on the outskirts of Harare are currently facing hours-long queues for life-saving medical services due to severe nurse shortages following the cessation of USAID funding. Zvatotanga futi kuEpworth andoni ma1 iko zvine zvikurunzi malaini akukura manje evanhu vanenge zvida kunotora maARV nezvimwe zvinhu zvezve mapirits anobatsira vanhu kuti varambe vachirarama. Pari kunzi malaini akutoreba. It's newzimbabwe.com ndo yabudisa nyaya iyoyo. Hai ini nyaya dzeZimbabwe sometimes zvanguka uyatimbokurukura guys, munozoonawo senyaya dziri panapa. Ini it's not like kuti ini ndindega ndichida kungotaura, but zvimwe zvacho zvinopa hasha kuti zvinongondibata sometimes. So unzwa kuti veteran akabva kundona nhasa ana kana chaakabenefita chaakawana, motoona zviri nomongo zvakadaro izvozvo. Vanhu vari kuenda muzvipatara vachinonzi kana vakakwara vanosungwa makumbo racho gumbo rachikoka ronze rosungirirwa chicardbox nechijira. Vanhu votoramba vakanyarara vachiti izvo right. Ana maopposition kuda kuita meetings vachiri kungonhanyiswa chete nepolice in these days, in this era. Motoona izvo zvese zvitori right. Tell me what you think and comment section. Ndakutosiya audio ichiplaya mondoudzawo zvamuri kufunga kana mapedza kunzwa audio. Kana muchida kusenda enyu audio number idzo dziri pa screen ndo basa radzo. Ndoda kuti ndikutaurire chokwadi nemapurisa. Mapurisa imi vanhu zvavari kutokuudzai vari kukuudzai chokwadi. Zvamuri kuudzwa navanhu nemi masoja imini. Vanhu vari kutokuudzai riyasi. Chokwadi chichazoitika pamuri nemi vana Owen Munda imini. Munomhanyidzana naGeza asi vanhu vari kuba mari muri kuvaona. Ende zviri kuitika muri kuzviona ende muri kuzvinzwa. Ende hapana chomusingazivi. Ende varume muDharaGeza ndoziva kuti muri kunzwa mashoko endiri kutaura. Newe Chiwenga VP kana mada kutobvisa Munangagwa musachaisa ZANU-PF futi. Apo munenge magadzirisa mastenyi ndakamboisa maaudio rokuti baba Geza ndinokurespectai ende ndinokufarirai. Chii chandakufarirai nacho iprogramu yamaisa kana kuti kupa muono wenyu imimi wamakapa vaGeza baba kuti nyika yazara matsotsi, nyika yazara makriminal. Saka kana muchinge mabvisa ZANU-PF isai bato rinotaurwa kuti maOVET dzimai zita reZANU-PF. From now on onwards, I just want to tell you true. Ndoda kuti ndikuudze chokwadi. Iwewe Chiwenga naGeza nevamwe vari kusapota vakafanana neni. Bvisai ZANU-PF muise zita ramaOVET. All Veteran Party iri out of ZANU-PF. Ende chidepartment chama-CIO chiputsei. Ende muDharaGeza samaonere enyama kaita imini. Kana zichita itai 2 minutes 3 minutes muri president mukilie macriminal. That's why makanzwa ndakataura kuna imwe audio ndikati mafonera makanga majiita zvinhu izvi dai makabloka Munangagwa achiri kulive. Makambloka ikoko akagara ikoko. Because akangouya akagara muState House, everything is kaki, everything is shit. Because kune vanhu vanoshanda vanodya vanobhadharwa. So kutaura kana sokuziva kwenyu izvi zviriko zviri kutoitika. Ende kune vanhu vari kuurawa day and night. Kune vanhu vari kuba resources enyika but havasungwi. Vari kutsvagira nhasi nyaya muDharaGeza, vari kutsvagira muDharaGeza nyaya nokuti ataura toda kubvisa ZANU-PF. Chavari kuda kubvisa ke neZANU-PF.
noti kurega chicharakanzi ZANU-PF richirwula muZimbabwe. Besides chinhu chinonzi ZANU-PF, mutoisa mukomana kana kuisa imi mundaragezi anachiwenga, then mokiliya makriminal. Nyika izvozvo haina kana bhengi. Service delivery chaiyo yakadhakwa. Vanoisa service delivery yepocket dzavo vana Mnangagwa nevana vake. And chimwe chinhu chinondirwadza chinhu one. Vanhu vakanga vari muZANU-PF, kana mazobuda kana kuti marashwa setishu, maakutaura chokwadi. Asi chokwadi ichocho chaifanira kunge chakabuda muchirimo. Makagadzira legacy integrity youpenyu nefamily dzenyu, but maakuzoreswa kuchitamba chigame chacho. Equation yacho kana mada kuitamba, unofanira kuitamba in shortcut, not a long process. Pane kumwe kuona kwandinoita maererano nenhau dzaMnangagwa idzi. Murume uyu vatotadza kutomubvisa because murume uyu une kuita kwaanoita kusina kururama, mabasa erima chaiwo. I remember tichipinda kuma-election 2023 zvichitanga kuitwa zvemakampeini zviya zvichiitwa sei. Tine accident yakaitika paRutenga yevanhu vaitobva pavaibva zvava vari I think it was rori here nekombi, pakafiwa. Obva tauya futi imwe yakaitika alongside Mutare Road, yainzi here pane mupurisa akandira spike watu vachidzingirirana nekombi. Kombi iyo ikakudubuka pakafiwa. Kozouya futi imwe yakaitika futi yakatungana bhazi renegonyeti, pakafiwa, pakadeuka ropa. Tikapinda maelection Mnangagwa akaluza. Aruza pakangoita kakutaurwa kakafanana neikaka. Akabuda uya muchinda wekuZambia uya waiona zvemaelection we, akataura zviri pachena unzi maelection hayana kufamba zvakanaka. And maobservers akatengerwa maassets ari kutengwa nemari. Nyaya iyi ikangozoshaya basa, Mnangagwa akagara pachigaro. Izvezvi tiri kuona kuti Comrade Geza vatanga nyaya vakatanga. The whole country is shaking. Nyika yese iri kusheka. Tabva taona accident yakaitika toll gate repalitumba, Bedbridge Road, gonyeti nebhasi, pakafiwa. Haikona zvokutamba. Zuro panapa pane imwe accident inonzi yakaitika here, bhazi revana vechikoro nebhazi ranga revana vechikoro nerimwe bhaziwo amene kwanzi bhazi rekwanere, pakafiwa ipapo. Zvinhu zvake chete Mnangagwa paangoita kudeuka kweropa, nyaya yacho inobva yashaya simba. Inoshaya simba yotopera yakadaro. Ndosaka vasiri kugadzira marodhi varuma. Vane cult yavo yavanoita kana zvinhu zvava kuvashatira. Izvezvi nyaya yaGeza hakusina kwaichaenda. Trust me, hakusina. Zvinongopera zvakadaro, yangonyararwa yakadaro. Mozotoona munhu akutosvika 2028 aripo pachigaro.